saka tikuti chii? Tikuti hapana mukadzi asina kukosha, nometa kala kana kuti chii. Mukadzi wese akakosha, ane zvakakoshera as long as uchiziva kuti uri amai. Ende chinonzi amai chii? Chinonzi amai fese here, chinonzi amai structure here yauinayo, oro kunzi amai kubata mabasa saamai, uchigonawo kubereka vana kuti uzodenzwa kuti amai. Saka ngatisasanganise zvinhu izvi. Ende nomaita zvauri izvozvo hazvina basa kuti uri type ipi, uri zibhiza here kana kuti uri kadhongi. Chikuru ndechekuti unobudisa mukaka unoyamwisa mwana. Ndo patiri kutangira kuti ava kuti tese tiri vakadzi. Hakuna munhu anoandarepa. Munhu wese as long as uchibuda mukaka uri mukadzi. Ende dada nezvauri zvokuti wakashata kana kuti hauna magwaro kana magaro, ameni watevha izvozvo, asi as long as uchigona kuyamwisa mwana utori mukadzi. Saka dada nezvauri wakatopenga, wakadaro wakatopenga.